muri Zimbabwe idi Mnangagwa oziswa pakona oziswa panopisa manje kuti otsomone aona chinzi aiwa munyika aiwa iziri kutambura nenyika isina hospitals ane equipment iri advanced aiwa wanoonekwa achivaka an expensive school of ideology ino propaganda yakanyanyisa iri inonzi Herbert Chitepo School of Ideology. Bure Zimbabwe sabina munau izvizere nokurudzira wa subscribe like utina on the bell icon Tramochana mabdezi anokupa pano paZim News Live. Ndoda kuti pano paZim aya vanonyora achiti in a nation grappling with the dire shortages of medication and struggling healthcare facilities, Zimbabwean President Emmerson Mnangagwa's decision to prioritize the construction of an expensive propaganda school has sparked widespread criticism and accusations of insensitivity. The Herbert Chitepo School of Ideology, spearheaded by Mnangagwa's ruling party, ZVAITWA, has raised eyebrows and ire amongst citizens and observers alike. The project aimed at indoctrinating young people with the ZANU-PF ideology has drawn sharp rebuke for its extravagant expenditure at a time of national crisis. Nona zvaziri kuda muzimba izinzi aiwa munyika yakazara crisis nekutambura azona kuti vane ZANU-PF vanachivaka an expensive school of ideology inoya vanhu veZANU-PF muri Zimbabwe sezvamurikuona mapictures munyazoona kuti aiwa iyi project yacho yakanyatsa kushandisa ma-US dollars akawandisa ma-millions asingatomboiti. Muri Zimbabwe chibotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pedecisions yakarwa naidi Mnangagwa yekuvaka this expensive aiwa chikoro chiri expensive zvakanyanyisa. Tudze mafungiro enyu apinda mucomment section medu, sangana subscribe like notina on the bell icon. Tombochana mabdezi anokupa pano paZim News Live.